Zvakatika patange bhawa mulockdown pepe ndakanamata ndikati Mwari kumbombondiratidza chinhu chekuti munhu wese izvezvi anganzi ari kuda ndiite so. Because ndikatokondakana newe kunokuratidza pandakagadzira song yaindiri izvezvi kwava nedzimbabwe mamuri musango that time angori marudzi anga angovhura like ndefunga ndinofana mbenda kuti ndinofunga zvinhu zvangu zviri like ndaida mbova zvakasiyana nezvimwe zvese saka uona song yaye yakatosiyana nemamwe masong zvirikana nenini ndakatoinzwa musono ndikati hai song yakarowa song yakabatwa ndasa ndatozvinzwa yarowa svika ipapo ndakazvinzwa musono ndikati inenge yakarowa song yakarowa saka Mwari wakazondi ndakazonoona kuti zvimwe zvazvawandirwa zvakuti korona yazodai nechi panongo idea mbeyaizwa iri mukuru wangu kutanga ibhawa saka kuti that idea yekuimba zvebhawa iri inspired by the Holy Spirit kuti iwe chete ndambotara kuti makatoinamatira zvinhu zvese zvatoita totanga kunamata kuti mbiya that iyi song makainamatira zvakanyanya matanga kunzwa mavoices video country boy ndasindafonderwa namudhara wangu senamba zinowani ngakandani wangu zvarovesa hana vati mwana wangu ndini here mwana wavo kasi irong number here kukamba here muda kubhuka here kasi mune gigi kana mune gigi bataita shinga ndiye anoziva ndiye achandibudza ndozvisiva wakatsamwa ndoda undipe nzive ikoko kwauri ziva ndodada niwe kana ukandipa mukana ndinozvitsanangura ndoziva kuti wakabatikana ndakanzwa watokura kana ukandipa mukana ndinozvideo country boy ndasindafonerwa namudhara wangu zinamba zinowani ngati ndani wangu zvarovesa hana vati mwana wangu ndini here mwana wavo kasi irong number here kukamba here muda kubhuka here kasi mune gigi kana mune gigi bataita shinga ndiye anoziva ndiye achandibudza ndozviziva wakatsamwa ndoda undipe nzeve ikoko kwauri ziva ndodada newe kana ukandipa mukana ndinozvitsanangura ziva kuti wakabatikana ndakava watokura kana ukandipa mukana ndinozvitsanangura ziva kuti wakabatikana ndakanzwa watokura inzwaka wangu ukupedza moto wangu hakuna magetsi titori murima sewe mutori murima machewe wandinoti baba ndiye ona kuti ndadya wandinoti baba ndiye akandikudza ende akandikudza ndiye wandinokudza kana ukandipa mukana ndinozvitsanangura ndoziva kuti wakabatikana ndakanzwa watokura kana ukandipa mukana ndinozvitsanangura ndoziva kuti wakabatikana ndakanzwa watokura asi zvakandiwana zvaifana kundiwana tiri tise zvimwe namai makatadza kunzwana navo kuiniwo zvangu kukura nagogo ndichidya madhumbe remember me yalike tuve ndiyo favorite mama futi ndiyo favorite kana ukandipa mukana ndinozvitsanangura ndoziva kuti wakabatikana ndakanzwa watokura kana ukandipa mukana ndinozvitsanangura ndoziva kuti wakabatikana ndakanzwa watokura ndasindafonerwa namudhara wangu senamba zinowani ngati ndani wangu zvarovesa hana vati mwana wangu ndini here mwana wangu irong number here kukamba here muda kubhuka here kasi mune gigi kana mune gigi bataita shinga ndiye anoziva ndiye achandibudza ndozviziva wakatsamwa ndoda undipe nzive ikoko kwauri ziva ndodada niwe ndozviziva wakatsamwa ndoda undipe nzive
ikoko kwauri ziva ndodada newe baiwe oja wagwan king yeah mkoma mabuda nebarbecue ndobuda nepanotoni alright baba baziya muna se king ari sema ngoma ari kufaya ndara ini ndiri big fan yandikunyepera imi dauti mburu verimwe nhamba tozopinda panyaya inoto nazhinji first time inosvika panapa kana mbonzwa muaboti industry kukutritewo sei zvekufamba sei but still ngatimbotanga tambonzwa chi mangoma right now in the studio tina Fidel the country boy sana but utoplaya ripam that best fuck that best yeah man the bombo clad tune yeah ndapindira pa country boy sparks saka ndaike mabest waizi yeah man nezuro ndakakutsvaga zvikanzi wabuda nabesti nhasi futi hanzi wabuda nabesti apa ndakufona yakudayirwa nabesti sha fuck that besti waiziva fuck that besti oyo yeah from top sanga tiri suke takuri suka roita clean yeah ndapindira pa Fidel nezuro ndakakutsvaga zvikanzi wabuda nabesti futi hanzi wabuda nabesti apa ndakufona yakudayirwa nabesti sha I hate that besti waiziva I hate that besti wanzwa I hate that besti waiziva I hate that besti no under 18 fuck that bestie fuck that bestie tozochenesa kuredio Truma Streets yeah ndapindira pa Fidel anokuisa pastatus iwo chimuisawo vanhu mimi munoisana pastatus iwo chimuisawo vanhu mimi muno ndakakutsaga zvikanzi wabuda nabesti futi hanzi wabuda nabesti apa ndakufona yakudayirwa nabesti sha fuck that besti waiziya fuck that besti fuck that bestie waiziya fuck that bestie handisi kuseka man fuck that bestie kutibata ndechekuti munekameka kufitana yeah aimunomboshuddana kutadza nemakanditangira kuzivana vanhu ndakumendera kumasowe nomisa mbiya ndonorasira kumazowe nomisa mbiya from top my brother from top rega ndichibata aiwa ndinombojibata fuck that bestie that bestie ndapindira pa a big tune this one yeah that bestie what is it fuck that bestie fuck that bestie zivuzeka man ezuro ndakakutsvaga zvikanzi wabuda nabesti nhasi futi hanzi wabuda nabesti apa ndakufona yakudayirwa nabesti wo fuck that bestie waiziya fuck that bestie true fuck that bestie fuck that bestie handisi kuseka man chinonyanya kundibata ndechekuti munekamika kufitana I think munomboshuddana tadza nendakakutangira kuzivana apa vanhu vese vanomendera kumasowe ndomisa mbiya ndonorasira kumazowe ndonorasira kumazowe ndomisa mbiya ndonorasira kuma anokuisa pastatus iwo chimuisawo vanhu mimi munoisana pastatus iwo chimuisawo vanhu mimi munoisana ndakakutanga zvikanzi wabuda nabesti kuti hanzi wabuda nabesti another tune yeah murora ari kuti mota ndemurume wangu amwene vari kuti mota ndeye mwana wangu pano pakunenza nyaya yemadzasiti paita ana madha pano pasiti ndibvunzewo ndana anofana kugara front seat man you kana man seat ndana anofana kugara front seat man you kana burukai
mota ndeye murume wangu imi buruka iburuka iwewe buruka mota ndeye mwana wangu iwe buruka buruka iburuka mota ndeye murume wangu imi buruka iwewe buruka anakachuna ge bombo pulo that junior. I beg you to play it twice, thrice, or even more. It's another shoot. Chipura. What's it? I get it, but you don't from top. Pindirapa. Pule kantu kanda jino. Ayo, pulo. Tozo kanda jino. Magadi. Video. Kandruwa. Pindirapa. Oyo. Murora ari kuti mota ndeye murume wangu. Amwene vari kuti mota ndeye mwana wangu. Pano pakunzira nyaya yemata city na mata pano pasiti tibvunzewo ndani anofanogara France City Man U kana Man City ndani anofanogara France City Man U kana burukai mota ndeye murume wangu imi burukai iwewe buruka mota ndeye mwana wangu iwe burukai mota ndeye murume wangu imi burukai iwewe buruka twenda chimwe apiwa foni ichishanda kungofamba 3 step fona ichapaka kutarisa mukati my god makazara dhaka aitwa nakadhula dhaka boys detona dzidzamudhaka foni yangu chikwama changu bhegi rangu amaiwe zvangu boys detona dzidzamudzidzisa dhorobha vauya vega tinambogorobha chepakati Bombo, glad. A big tune, this one. Pulo that junior. It's over that. Pulo that junior. A junior bad. From top. Dapindirapa. Yo, come through, boy. Who's back? Oyo. Yeah. Apiwa foni ichishanda kungofamba 3 step fona ichapaka kutarisa mukati my god makazara dhaka aitwa nakadhula dhaka boys detona dzidzamudhaka chikwama changu bhegi rangu amaiwe zvangu boys detona dzidzamudzidzisa dhorobha vauya vega tinambogorobha boys detona dzidzamurova chepakati unotiri kutsvaga makwati boys detona dzidzamudzidzisa dhorobha Zamudzidzisa dhorobha anzi foni inoshanda wangu ikungoda chaja ende nayo ndisati ndakuchaja Zamudzidzisa dhorobha kutsaga makwati dhorobha Zamudzidzisa dhorobha wagwan king kinga makatorova mangoma chacho zvimarura muri kumai tinokangana kuti mamboti mhoresa toda kudzokorodza futi wagwan king mabuda nepapi king patata kunzwa first song yako for the first time yekuti fuck that best ndakanakirwa kabhozi kuna chii patime iyoyo zvinochitika ndayatsoona kuti ano dziri kudliwa fuck that best but itanga ne double meaning manje maedza kuti atichi maiti iwewe fuck that best kuti ukuudza bhebhe rako kuti fuck that best ikati bhebhe rako kuti no ukuti iwewe kawachinge ne best wako fuck that best so ndoita anonyora mangoma manje ndotomanyora akadaro ndomapaila akadaro munhu otora meaning yake alright ndotori munyori wangu ndoita music saka inenge iri fuck that best kusiri but inenge iri fuck that best kusiri kufuti sakwese but nyaya ingoripo ndekuti fuck that best fuck that best you have to fuck that best but fuck that best alright ziri pa 2 alright bozi ziri pa 2 zvesure utanga kuti aiwa no fuck that best wakuti best ye kubva kwazo the other side of it no fuck that guy but fuck that best kanaona best saka fuck that best 4 samuda ze king anomonzi country fidel ndiani country boy fidel ndiani indonzi fidel king
ndinogara kuNorton. Alright. Ndakaberekerwa kuNorton. Ndakadzidza kuSt Eric Primary School iri kuNorton. Ndakazoenda kuUbridge College kuNorton as well. Alright. Saka Fidel ndiwe kuNorton. Ndiwe kuNorton. Chiimbira pasi rese. Alright. Achiimbira pasi rese asi anobva nepaNorton. NepaNorton King. Alright. Saka mangoma izvi makazozviona kupi? Kune mabasa akawanda, vamwe makadzana vari kuita carpentry, vamwe vari kuita sei zvakawanda-wanda. Imimi wai makazochuza kurova mangoma? Back then tiri mayouths tiri kuMaraini. Maraini kwandaigara pane Fesens Jaishas anga nestudio. So papara padhuze nepadheni pangu ine way yekuti ndaienda vanhu paipa everyday. Alright. Ndengovaona vachiita zvavari kuita vachirova mangoma vachidi. Saka thing ndokakabva kuti zvikuitwa nawo ndingazvitadzerera. Unongori mustudio kana nese vaenda Jaisha zvosara achindiplayera rhythm ndichiimba tumanhamba twangu twandichisindinatwo chichi. Thing ndo mutangiro ndikaita music. Ndiri kuprimary I think kuna 2000 wangwenda makore mangani chikurangara tongwenda makore mangani? First song yangu ndikaita ndiri kuti chiwe 6 first song yemustudio. Yeah koko kuna na grade 6 kuma 2010 iyo nemakore mangani? Takura mnara pari kuma 2010 kanasurukanganidza ikokoko. But iyo amatuke handisi pamwe tizwa nematuke yacho. Boys plus free nyango zvakanza kusiri but auzopotsa 95 boys 95 zvichikwira dayo yamatuke. Yeah timuri ikoko. Boys to the nearest. Ungane mates kana uchinga for 5 inenge to the nearest 10. Yeah ndokuMaraini. Samuri amatuke imese memu. Alright. Saka it boys saka ma producers akushanda nawo kuma works ndanani. Inini manje zvandoita manje. And ndine one anonzi Oxygen 5 ndiye wandinenge ndinaye all the time. Like tinogona kugadzira idea tozofunga toita sei nayo. So tozoenda kwaOskidere tukaenda kwaTamugere tukaenda kwaRasinigere tukaenda ndinongoenda kumastudio. Saka ramagadzira idea nemvesi asi mvesi ndiproducer. Saka andoti iri ngoma inori paOskid ngoma ndiwangu zvekudaro. Like iye mumwe wangu anondiziva chaizvo. Saka togona kugadzira boss tinorecorda music every day. Ndinaye tozodzana tukuita sei nayo music yacho kuti ukonapa ichi chidombopiwa ningi ichi chidombopiwa ningi tichitoita mawiksi tichidaro mamwe ndobudisa naye mamwe ndichingorwa marounds tingoita music iende mberi. Right. Kama wangona DJ Tamunga ino kuti mafesi dzana atanga kunzwa ndichangozoda kuna manonzi Country Boy. Ndaiona DJ Tamunga waisimbisa stile kwa chindosa makasangana sei na DJ. Inini musanganiro wandinoita nemaproducer kana nanamukoma vanoona vane zvavanoona kana vanogona kugadzira maidea anosuta pandirini ndotsvagira vanondiita. Mfano wangu ndikufunga kuti ukambodai sezvo ndakaita naOskid pa that best. Alright. Mfano wangu ndikuona kunge iwewe unokwanisa kudai pachinhu ichi ngatidai. So ndozvakereka pana DJ vakangonditsvagawo through anasichuwa nyama yaro pozi ndokwanga ndona chipotswa fandiaenda kustudio vandoda kubatsira kudai nekudai kurekoda kubatsira kupusha maworks nechi. Na DJ Tamunga makaita maworks up. Tamunga takaita 10 pakufamba pedza nawo musango ichi zvisi zvinenge zvitoona here. Alright, asakawanda. Tangaiba yakaitwa nani? Tangaiba ndakaita nemwe anonzi Sly Munandi ndowe kuNorton. But ine touch futi yamazi on the beat ine touch imbana anonzi TJ wekuchitungwisa. Chichi nchaitika kuti songo zvonzire touch yamazi touch yani chichi nchaitika. Unogadzirwa beat na uyu rekodwa na uyu master na uyu kazhinji. Kana kuti beat unogona kugadzirwa na uyu na uyu kozorekodwa na uyu. Saka inenge ni 3 producer. So akagadzira beat ndi TJ. Alright. Akagadzira beat. Ini ndakazorwana through mass. Alright. Pandazozvirekodha ini na Sly. Saka ndompinduro noisa vamwe ava pasong. Alright, ndoibata. Saka inspiration in that song yakabva ku.
Because I think ndo song yatakatanga kuziva vanhu vazhinji vanoziva kune manonzi Country Boy ndo song yatakatanga kunzwa so and by that time the show isusu takavharirwa kuteka takunyanzwa pane mwe time unondipa kuda munhu pamwe time unondipa napa kuda bhawa chibva tadaiwo kunzwa tanga ibhawa ende chimwe chinhu chandisandambotaura ndakaita tanga ibhawa ndakakuita music but anozi ndakatoramwa kuti inani ambo ndione futi ndicho bcause mukoma usadheri kuti ndikuti ndakatanga kuda ndiri primary kureko kumwe munoziva mukoma ndi masongs anosvika kuma 200 asina akanzwa kana akadi ataingorova chete rova music zvokuirovesesa ichiramba but I feel like kana pachinge paine dhiri rakadaro ndika munofanira kuzotangidza futi music kana isu takatanga kuimba kusati kwanipe kuti unokwanisa kuchengeta music yacho kwakusina internet yacho kwakusina saka macd mamwe acho atichasi takafamba takamatanga kakare zvakaitika patange bhawa mulockdown pepe ndakanamata ndikati Mwari kumbombondiratidza chinhu chekuti munhu wese izvezvi anganzi ari kuda ndiite so bcause ndikatokondakana newe kunokuratidza pandakagadzira song yaindiri izvezvi kwava nedzimba but mamuri musango that time angori marudzi anga angobvura like ndefunga ndinofanira kumboenda kuti ndinofunga zvinhu zvangu zviri like ndaida mbova zvakasiyana nezvimwe zvisi saka uona song yaye yakatosiyana nemamwe masong zvikana nenini ndakatoinzwa musono ndikati hai song yakarowe song yakabatwa ndasa ndatozvinzwa kuti yarowa svika ipapo ndakazvinzwa musono ndikati inenge yakarova song song yarowa saka Mwari wakazondi ndakazonoona kuti zvimwe zvazvawandirwa zvakuti korona yazodai nechi panongo idea mbeyazva iri mukuru wangu tanga ibhawa saka kuti that idea yekuimba zvebhawa iri inspired by the Holy Spirit kuti iyo chete noda kumbotara iyi kuti makatoinamatira zvinhu zvese zvatoita totanga kunamata kuite mbinya that iyi song makainamatira zvakanyanya matanga kunzwa mavoices takatanga tanamata nezvazvo kuti kunamata mbinya takatonamata zvakanyanya nezvazvo then baba meditation itange but zvoti wabhawa unoziva here zvinoiti wabhawa zvinoiti wabhawa kubhawa kunodhakwa kunoitwa zvemaH kunoitwa sei zvakawanda zvotika kubhawa ndo zvawakanamatira anonamatira kuti vanhu aite izvo zvokubhawa ndikanamatira song ine chekuita nekuti upenyu hwangu uchinji kubva ipapo kiri yangu isumuke ende kumberi inyaya yekungoti vanhu vabate panonzi God is not a man tine zvo zvatichaita chitadzira nachimwe totadzira Mwari pano basi kweta zvimwe zvamuchaita muchitojajana zvisiri maoko aMwari izvo kuri kuita kwedu sevanhu aiwa ndizvo zvo zvazvipaoneka mudani kubhawa zvinhu zvinoitwa kubhawa tozviziva isizvo I don't think kuti Mwari vangakupe something to do with the power kwete izvozvo chete kasi makanga kuti David ainzi David aigona kutungamidza masoja vari varume vanhu kuti achitora vakadzi vavo imirai ndipedza apedza kudaro izvozvo ubva aita murume wemwoyo waMwari Mwari anenge akutoda ndakaona kunge tinofanira kunyazomuunderstand Holy Spirit spiritual world ndakuunderstand tine zvinhu zvatichafunga kuti ndizvo zvisiri kuna Mwari sekuti iwe unogona kufunga kuti kuimbotanga ibhawa chitadzo iwewe ndiwazvifunga iwewe no but kuti atizofanira kuti andika afanira omba atichitore this way obva tanga kuimba kuti muZimbabwe takuda mapono ivana sentiments acho totanga kuti atizoni song ingai unozere kuna vanopinda mubhawa vobuda vasina kuita zvemaH vobungoenda unoona bhora kudzokera padeni but today like percentage 3/4 yevanhu vanenge vari mubhawa mame zvavanenge vachida totozatino zvechekuita nekudhakwa tija musiri maita pfungwa dzakashata here zvoti mafungo pasi rese rashata alright iribo samakolabhu sofa mune makolabhu api amati mamboita sei amati mamborowawo makolabhu kandi alright before tatayeuka tarova makolabhu andizvo tatangopinda pamakolabhu I think vanhu vanofanira kumbonzwa song yekunzi yakanati se yakanamatirwa DJ anachiti yakanamatirwa DJ
no totinzwe song yakanamatiro muri Zimbabwe yekuti mukomana akaenda pake ega kanonamata then inspiration yake ikabva from chi tichitotomina pastage mbao takatsanya tichirwa mangoma zvakaipa ano chimboimbira vanhu song yakanamatiro amazondisekesa adzi yakanamatiro ndakaubata ndichiusvura ndichiti korona kasi unondishura polo hanzi ndakaubata ndichiusvura ndo line rekutanga aiwa isonga muna inamatira aiwa polo fuck that decision chayo ndakaubata ndichiusvura ndichiti korona kasi unondishura nekuda kwako puresha ndanga ndarisuwa ungandidaro inini shuwa tangaibhawa mukuru wangu ndasuwa bhawa panoti bhawa kungodaro chete mandipa pawa cause mwari rudo mwari imhepo kunyange kumba kwedu mwari ariko pakuda bhawa changu chichema vhurai bhawa pulo I think no we understand kuti mwari rudo mwari imhepo which means mwari kwese ana location but apa pakuda bhawa rine location ausona zvina mwari ungati basi kuseri kwepfungwa ikoko plus iri kuparidza kasonge ikudza kuti mwari rudo mwari imhepo asi zvese izvozvo mwari rudo mwari imhepo pese tinaye but now hapasi kuda mwari hapasi kuda rudo pari kuda bhawa mwari kai iri kudzwa naurarama pano pasi kuti akumanaka mweya mutsvene munawo mwari munawo but chamakuda izvizvi ibhawa mweya mutsvene aiwa izongoenda unamatirwe from top tichava namati hatibvunzwe from top handina pulo mabasa akufamba ipapo bho musika tiri kutenga ipapo bho musika tiri kutenga ipapo bho zvikoro makuvhura ipapo bho tanga ipapo mukuru wangu ndasuwa bhawa panoti bhawa ngodaro chete mandipa pawa cause mwari rudo mwari imhepo kunyange kumba kwedu mwari ariko pakuda bhawa changu chichemo vhurai bhawa ndoti ndakaubata ndichiushura ndichiti korona kasi unondishura nekuda kwako puresha ndanga ndarisuwa ungandidaro inini shuwa mavhura bhawa tovhura bhodha kuitira kuenda kunohodha budha ndamupa oda yezvimwe zvibhodhoro zvichabva joza tangai bhawa mukuru wangu ndasuwa bhawa vanoti bhawa ndiji yakunonoka bhozi pasodha chaakurisa pasodha mungomana yakurisa ndasuwa kuenda out nemaguys chichashota mari yemaaizi out nemaguys chichashota tangai bhawa mukuru wangu ndasuwa bhawa panoti bhawa kungodaro chete mandipa pawa cause mwari rudo mwari imhepo kunyange kumba kwedu mwari ariko pakuda bhawa changu chichemo vhurai bhawa ndakaubata ndichiushura ndichiti korona kasi unondishura nekuda kwako puresha ndanga ndarisuwa ungandidaro inini shuwa mavhura bhawa tovhura bhodha kuitira kuenda kunohodha budha ndamupa oda yezvimwe zvibhodhoro zvichabva joza tangai bhawa mukuru wangu ndasuwa bhawa panoti bhawa ngodaro chete mandipa pawa cause mwari rudo mwari imhepo kunyange kumba kwedu mwari wariko pakuda bhawa pakuda bhawa mwari rudo mwari imhepo kana kumba kwedu mwari ariko pakuda bhawa anyway my father yepi ngoma iri rakaipa question anga ndichibvunza papengeri nyaya yekolabhu pane makolabhu amuinawo amakatirongera kuti maybe toona kutarisira kuti maybe mukomana zvinhu zvaita se zvauda kuti tigadzire ndikuda Saturday this coming Saturday ndikudropa namajest inganzifanana
and then previous collabs andakamboita ndine randakaita Nat O na anonzi Robson rinonzi Tungamira, ndakaita rimwe naTeri Africa rinonzi Kumanikidza, ndakaita rimwe naMadedido risenda rinonzi Zvekugeto, ndakaita rimwe na Angwepatani rainzi rinonzi chikore, ndakaita rimwe naAngwepatani, ndakaita collab na Benadas ndive gospel vanorova iva vakadhipisa mawani taraufa inonzi Ziso rine tsitsi andovaziva mukoma wakaipa ndiyakaita 2 naChipo Mujeko Chipo plus inenge ichitambirwa inenge iri debut inenge iri pahome inenge iri local mese handichangu kaita rimwe naMbeu rinonzi Chekuchera is my brother also anogona futi samangoma ari kukuitisawo mari iri chii chinoitika bcause unoona pfano kwachiona ungada kuzoza kuti zviri kuita mari iri kana uchinzori artist ungamonetize sei zvinhu zvako zviri kumonetize here zvinhu izvi ungazive sei kuti no mari yangu iri pakati nepakati zvakamira sechimbodazotsanangurayo ipapo handizodairira vamwe bcause uchata usikuita mari vamwe vachipepeta mari wobva kuti ukupepeta mari vamwe vachipepeta nzara. Chandikakwasotaura ndechekuti hatisi kurarana nenzara mari irimo bcause ndo ibasa redu inokuramba tichiita zvinhu izvi kureva kuti tikutojuma tumasenzi marounds tokona kuva turi tushoma totobatanidza toita mari yakawanda then music yakutengeseka kumaintaneti vanhu vavanostreama music paipaiwo futiwo zvinendewo pari nani mabookings emaevents akatikosheera iwawo handitoti mangwana ndine Glenview, Saturday masikati ndine Mutangadori, Saturday Monday ndine Hideout, Sunday yacho ndiri kuSouth Africa ndiri paMessina weekend ese unongo zviri nani ungosinorara padini zviri nani zvekutongore ice cream ikaridza bhero apa uchatsikitsiri basi auchahwande aiwa uchatsikitsiri unongoti uchimonipewo 2 ungotuma mafana kurodi uyu mupeiwo rake uchobvunza maflavor aubvunze flavor usina mari autobvunza maflavor zviri nani toda kutenda Mwari especially nekwati takabva isusu inini ndisingaziva neni kwatakabva mundara kwatakabva ndondakambozvifunga ndoandasekerera ndondanyarara kwatakabva pekuna kupfura munhu ka anenge ane mabhodhoro aida kuchinyeza mabhodhoro nemasimbi bhodhoro regoshaike munharaunda ngemami nini akwatakabva kwacho saka kunoita dzimwe nguvawo zvidikizo zvezvi vatinazvo we appreciate mukoma handidi kunyeberai handingati ndikumhura ma-thousands of money even though ndichamamhura nekukasira izvo zvandichazvitya bcause ndakamboita zvimwe zvasingaitiki asi at the same time mukoma ukazonzwa masituations kana evanhu ayoenda kumabasa pei dzavo nekuenda kubasa everyday achimukira zupo achibalansa life yake tinofanira kuappreciate Mwari bcause inini ndikasvika pashow ndofanira 20 minutes 30 minutes takutopinda takutoita se takutobaya saka chero shoma yandapiwa shoma yacho iyoyo yakawanda bcause tinopiwa mari tsine kana 2 mafiga pamaminutes ndinofanira kuappreciate Mwari mukoma pamwe ndindi kudhipisa pandiona ngezviri nani you have to appreciate sometimes kana Mwari akukomborera munofanira kuita se appreciate nekuona kuti zvangu zvoita se zvangu zvikufamba saka video akarorera svakizovatoni wakashata tadazonzwisa video akarorera svaki hatitoita kutaura nyaya dzisingataura here pamakamera aindaona social media ine zvinhu kendikudze zvinhu zvisiri zvekuita pano pasi sasanganisa life yako iwo nelife yako iwo no chinoitika nje kudayo kana uchinge waartist waceleb andika tinge kuda kuziva muda kuziva zvamusingafanira kuziva zvaafanira da kuziva kuti no zvitofanira ngachizviziva nekuti kuti video akaroora here smart yakarova iyi chii chiri kuitika maybe kuti mangwana muzoti tsvetu zvarambana no motiposta futi zvekare no tenchibvunza cause wakungoti mazuva ano vanhu vazhinji makungofunga zvinhu zviri negative
but ida kutonhonga inspiration kuzoti kana zvimwe mukadzi tofana kukuinspire ine mawedzi atinoimba nekuita kwatinoita asi iwo wakaroora DJ handisi kuramba nyaya dzamutatu kuti kune nyaya dzisingainzwe ayo makamera ane nyaya dzisingafanira kusiyirwa nekuti ndo dzichatendukira futi mangwana nyaya ingoripo ndengoti uda kungoti wewane kana wange uchijola kana wange uchitsotsa tsongoti wana kuti uzobvume manje kuti wakaroora tsotsa vana tinogara tiri makomo mapraya tiona kupunga kusara chiita zvekuita zvimabhii so kuti wakaroora here tingowa wangetoisi kuna mwana ngo yakatoteya kuti maybe ndona mbabvu yakatakura inongona ngeri yako ndozvacho zvatiri kutaura kuti vanhu vashata zvekusvika pauda kuzotsvaga zvinhu zvavasingafanira kutsvaga saka ngachiti iyo life yeprivate toita kungotakuilokera muchati ati handizive right mamona mukomana kune mamona mukomana muda kundirwiza dzekuti akaroora kati haana dzibude pachena because ada kuramba achinyepera vanasikana kuti aiwa tinyepera vanasikana cha mudzimai ariko nemhuri zvese tinazvo zvinofana zvine vanhu but hatifani kunge tizoenda nyaya idzodzo panapo titendeukira isina isi kana wakaroora alright isina isi kana wakaroora wangakateya country boy akatorwa country boy amuridzi wemunhu saka don't play around, stay away from his inbox. He's married to this guy. DJ mapeko ningo yakashata. Saka any album rukuya kana chi EP kana kuza mashanda EP. Alright. Koreno. Mukushanda ma producers avo. Ndija samakisa mkoma Oskid. Ndoona ndikaona mkana. Ndoisa mkoma level mkoma levels. Ndivangu iwavo ndoona mkoma vangu vekuti chiro zvikadi vanenge vaineni pazvinhu zvese. Oxygen 5 mfano wangu ndambotaura my producer. Majest. Yakaipa Majest nomuziyo. Then pana nzira siningari pa Glenview. Ari kurova futi Galview. Nedzi Galview. So ndinozongobatanidza uine. Pamwe ndazona mukana ndoisa kana Ghost ndichamo ndotaura nawo ndoisa 111. Fana Ghost akurova futi. Kurovesisa shasha dzemwana ndikomunzwa. Pane ngomfana so anozani mfana akurova futi kuti music ndiri bo mazano producer. Akarekoda song ya Oriano. Anonzi Alicious. Exactly. Alicious akaipa Sunshine futhi akaipa. Wana Sunshine ngona chi. Ana Sunshine va zvazvibaba. Atirambe chitaya kuipa kwawo kana zebozi vakazviprove vega kuti no ava vana vakaipa. Ana Sunshine zvazvibaba zvazvibaba zvafana kubvunza nekuti tamuka aku anorowa futhi no wakaprove kuti no. Aiwa mibaba mni. Sandoma producer njazama ku engage pa EP iri. Alright. Koma videos ino wana muzibaba sometimes unofanira kuona uneka kunzwa. Pa videos mukutongera chini. Ndatobudisa nyowani baba in this to come with Majest. Mukoma gendukudze ma videos anoita. Ma videos anodhura zvekuti paunobudisa audio pepe. Vanhu vesandokudza kuti song yekuda video zvafana nokudza munhu arora mukadzi kuti pauda mwana. Ona kune zvinhu zvatinofanira kutaura sikafanira kutaura. Andifunge tingafanira kudza muimbi tisongina video. Izvi zvinomirwa zvakaita. Muimbisa ndo zati mari yesong inobva pavideo. Kwaona sina kutoita akundikana. Asi dai mati chichukidwa tisongite video. Nyika inobva yakasira kuenda mberi. Ndofungwa dzangu. No. Unobaida video. Inenge ichidiwa but hatina zvikwanisiro ngomesi mageto ezimwe. Saka patojumao tikajumao takutongorova bosi mavideo acho kuchade futi echipfitseke. Akuda apachade wakuzamao apachade kufenda. Achade mavideo ekufenda. Mavideo ichinerera. Usati fendere nemavideo ekuti tibudikira. Bosi muzereti low budget video nongona kukosta 300. Kana chiti low katukuta ati hapana zvakaitwa zvakanyanya. Ndotoona ngonzo rakadhako. Ribo ringe chingonika chinzeiwe akaroka quality ribo chete. Hapana zvawakazoita zvakanyanya bosi pa video kamukoma model anobhadharwa director vanobhadharwa kana iri venue amashandisa ngona nge chibhadhariswa asi kuti azviwanike zvimwe zvisingabhadhariswa but andifunga ndingashande nemunhu for free muzimbabwe kana newo song yacho inenge inondoita kufenda zvoda kubhadharwa ndingozamawo mukoma wandina yakaisina magedozi mukoma ndina yakawanda batene papa kwete chireka kungoti metabo chikubuda rini kwechini chachigeto icho wandarwa uraya munhu waya
Alright. Sa ma-videos kune ma-challenges but upo mchango isati hatidi kuzowana zvekuzodza vana vedu kuti takakundikana nenyaya yakati titeerere kuti zvinhu zvakawamba sei tinozama tichinipa togona. Alright. Sa izvizvi vanada kustreama music vanokubata ikupa vanokuwana sei? Music ini tinoisa pamaplatforms ese anowanika music. YouTube yangu yakanzi Video Country Boy, kubva kuSpotify kwese kunoiswa music, kunana Deezer, kunana Apple Music. Tinozama kuti music itange yauya nekoko ichizoya kuvanhu. Ende mazvano kune kazhiti kari kukimawa kustatus WhatsApp yayi kanika loge wabaya ipapo tatatata kutonaisa munhu ari kunakira. Saka tinotozama kuti pazvinoitika zviitikewo tirimo munguva, bhozi chakakosha mukoma kuti kufambira nenguva. Ndozvasarisa vakawanda nguva, ndozvakasarisa namukoma ndosarira vakabva vaita ndo masarira vakaita vakabva vasara. Inyaya nguva yatikutara isipa iri kubva pasound. I think isusu tinodzidza kunana mukoma, asi ana mukoma vati kudzidza kwatiri hameno pakasikwa sei, uswera navo uchidi titodzidza kwavari, but ivo ndakaona kunge havabvumi kudzidza kuna vapfana. Chinoitika kumusic ndechekuti unotarisa nguva yauri saundi zvekufarwa nevanhu nechi obva ona tiri munguva yana Oriano, nguva yana Chiumaster, nguva yana but vanenge saundi kakadai so tumaafro anadhuru kune tumaafro mazano andini hazvirambidzo ngomuka wato musaundi iyo kufambira nematrends. Ndakaona kunge ukasasara pamatrends vanhu vari kuzosara. mukoma nguva yatirikuzoto vamwe kuti vanonga vatori munguva vanoda kudzokera mangoma zvimwe zvekudharadhara haachadyi chiro kujamaika asudya iwo haachadyi chiro kwaakatangira haachadyi. Andikuona saka tine problem iyoyo kutoitika nemuartist vasingakwanisi kutora nezita rake panapa, but anofanira kuti aone kuti no zvimangoma zvikaizvi hazvisisiko. Zvimangoma izvi kwane wafana izvi pane zvimadhanzo zvona skilling bang even katero changa ari mukata isaziva zvaitika ndika akasvika katoriita akatoti chini hachisi kudya ichi chini kuti kuendesa kumusha ibusiness inofanira kuivhova iziya wotrai kubatana zvinhu zvita se zvikuitika wedzera. Chimwe chinhu chandofunga kuZimbabwe zvogona kunyadzisa kunyorerwa somo, but if you check music yanariana nanani vane mamillions of money nemusic unotoona pamacredits kuti asiri yakanyorwa somo. Ndakasonga ndakambonyorera anzani kustates Kendrick ndamunyorera song and song yakaperforma feri haana tombonyara kuti ndanyorwa song naSparks. I think industry yakufanira kungosvika pachikamu chekuti wasi hatikone zvese ngoma isusu pane papaonyasona kuti mamelodzi akurwa nevapfana ava hai mamelodzi asi kudhirira, obva wamadzidzira uri wega kwenguva refu, obva ona kuti ndamabata but kundikangomushedza iye wacho achibude boy here chini ototi inini ngona ndogona kubva neengwe iko iwewe unongotobvunza munhu asina kana mahit songs kana hit song yaonayo but ane zvakudiwa patime yamuri. Panofanira kunzarikwa anzi Matt Killer anzari kumva newe akunyora masong so Nice Killer shasha imanzi yamakutaura makuta zveshasha Nice Killer anonyora manzano akawanda azvinyadzise munakaresa Freeman totozvati is a good songwriter ane masong akatonyorera mamwe maartist akatonakidza masong saka azvinyadzise vanhu ngavatambire vane muchadzidza riti even kana maproducer kune mamwe akuramba achirova zvigubhu zvinoda 1 pagore hazvichadi kuunganidzwa. Why? Music yakubva nekuma platforms akaita sena TikTok nanana asi ikumbimbirwa generation ipi futi zvinotariswa izvozvo obva unoti munhu ndikaenda ine chigubhu chedu cheredeem rairera toita sei pakutago zvavana toda kuburitsa album ana mukoma ndini munhu anoburitsa album naproducer aimurekodha 2004 nguva yatiri ine pashanda pride ipapo pashanda pride nekuti vari kurova dziri kurira kutovanzwa everyday ana spirit mukoma mufano wangu zviri sei ndokumbira kuroverwa 1 so mototaurana potogadzirwa project obata gospel obata uyu and then wakoya wakabva naye lang motora 2 kana munonotanga esi naye mochienda nawo kusvika zvinhu zvabuda bo posi chatiri kuda zvinhu zvibude bo simbodhira kuti ndomberi achitoona chinja saka waiti mudhara saka music yenyino ndikapapi ndio patana nenhamba kana mini ndida kubvunza nhamba
kuti namba kana pachinge paida kuzokuita mabookings vanonge vachida kuti tese umbouyewo umborowa magitari vamwe vanoda kuita makolabho newe vamwe vanonge vane zvakawanda vana zvemusoro mavo but vasingazivi nokubata sei but vachiona chirongwa chinechi kitarise namba dzacho imomo pane una kufona akanzi Pamela Sweetheart kwete mufuni mangu amungu alright chero pakati peusiku chero makuseni chero hamuna handisi akanzi love of my life hamuna zvinhu zvakadaro akanzi nyati nyati aita kuti ndive kashoke mangwana mungoma mangu kuti Pamela Sweetheart mufuni mangu muzadaro munosvikafonera ponya ngumbai right namba dzatinowanzoshandisa dzandoshandisa inini i 0774498849 ndinodzipama zvekare 0774498849 namba dzani dzamunowanzoshandisa inini dzandoshandisa inini ndidzodzi dzisiri dzozonzi bataise kurutonde aiwa inini hama kufanira kudzibata nemusoro muda ilaini nyowa ndabhanwa rimwe racho renetwani muzuna ndada kubatwa nemusoro anyway muri ezimbabwe ameno ndaramo chine zvimwe zvamungade kudza mafans enyu kana muri ezimbabwe kana ndikuonawo chirongwa ichi ndoda kungovatenda nekusapota kwavanoita mhanzi yemuzimbabwe chero vakasasapota ndirini pavanoisapota ninge vachitotisapota paya izvo zvinhu zvepafoni mungoma amastreams amaviews amachii vanhu vanongouya vachiona zvinhu vachivedzera manambers bcause manambers aenda anozodzoka kuita mari dzedu futi ndoda kutenda vanhu nesapoti iyo yakakosha iyo vatsigiri vedu nemapromoters vadzinganzara mudzimba dzedu vanoda kutendwa zvakanyanya mungoma vanoda kutendwa tumagigigigi mabasa vanenge vachitipa enge aiwa and then vanhu vanofanira kumbofollowa page rangu rakanzi chipeji rakanzi Fidel Country Boy saka muri Zimbabwe I think mufanira kufollowa page ramukomana mufanira kuenda muchiti malive aona dzongosvika ungoti hoyo zvikuita hangu motongo takakula down makula down oti bvape une makore mangani kweyo 17 ibvaya mama unopesana nevanhu hatisvikune zvekupesana nevanhu but aiwa ndomupatinobatika ndende ndoda kutende mungoma nekundivinza muchirongwa ichi cheya ino inongoita isi chiona paskirini ngoma pagarike nyore chitakuzvinzwisa zvinhu tezvo zvatakunzwisa kuti zvinhu zvaitika pazviitike nyore no kunongo zviri nyore muda ngoma unzvani isi nyore kuonekana namupura 1000 hazvisi easy bozo vanhu 1000 vakaungana panza vakapa wafane mari 1000 misho $5 ndo panonzi mu5 mngoma nongwamhura mari zvitova kutochinja language wakutochinja language saka vanhu vanofanira kugona kurespekta vanhu vashoma vanenge varipewa bhozi wambona wanoonerwa nevanhu 3 cheche zvidza akachionerwa nevanhu papainani papaina nhingi nanhingi wototi habara vanenge 6 chete vanenge 4 vanhu vaungachionerwa navo saka we give thanks kana vanenge vachitisapota every number and 5 counts every 5 like 6 7 8 everyone vanhu vakatikoshera mngoma vanhu vatichinja mngoma koma mngona takatorova mafake takarova atori nani dai makasangana nesu before isusu aitaroveka mafake mngoma but it's fake mafake emageto youth zvedu zvechigeto youth mngoma zvokungotoona ndashidzwa nokoma sparks genimbodaiwo but makatikuwadza nesmata plus smata hamunorova zvenyu ndofa mune makateya aiwa ndakanonge nyaya dzokupfeka ndakuzinzwisisa kwekushaya ndakanonge ndakuzinzwisisa asinye ngolinkonko kana ingonyauti mkoma bero notigara tobototenga kusenseni ka asati awandiwa vanhu vasati vasvika krimura yacho vanhu vanozouya hati takaenda but manje pane label atita kupai rakanzi Almighty Rooted in Christ. Alright. Nungo chitoka svika panapo vangonzi t-shirt nyama tikutira by all means kuti tamzo box ino ka. Alright. Wanamboone package yacho mamira inenge kaita. Alright. Zvakatikoshera ngo. Ndozviduka zvekusapota vanhu. Alright. Ndo ona sindegadzira package yakadayo. Alright. Yakanzi Almighty. Mune chiyo. Mune t-shirt changa chita ma t-shirt. Aba yemayo but Ona t-shirt yapfeka. Yeah. Yanzi Almighty benzi Rooted in Christ. So guys mukona
label nyowani saka manje ndenge lachi available makarinamatira takanamatira alright takanamatira rakaprofit kwerori totenda rakaprofit kana amicho amicho wakaprofita mashata makudhisa chechiangu asinambozwere chitaura chizoti no ichi chakaprofit ndo chechangu kayo nababa guti kana na profit yekudhara dhara chachita simba pandikudzoka ndinenda kuita interview aiwa isi problem bvunza zvipfeve zvamunge munazvo pano muchizviposta zviye muchanotunga no chikuitika nje kudayo ndakubvarura zvinhu zvezvengoma no ndondowari zvimwe zviri mastock it's fine zvakazara ndondowari ndikuona pazvipfeve paya asi kuti una zvoitika chii dati vanhu vazivi ndabva ndaadresa nyaya iyi vanese varipo and I'm going to cut this video maybe kuti vanhu vazive maartist maactors nevamwe vese vanofunga kuti maybe vanopisa vakasabatika kumaprograms edu mapodcast edu matese tichagadzira vedu alright wekuti mimi muchatovaona mototi havasiva zvisiri necessary alright ubata metsacho because isusu andika isusu tinocreata content tinofanira nge ndakakutarisa so this show yataitai to me inini ndokubasa kwangu alright saka ndakashaya iwewe uchaona pakagara mumwe munhu ende macelebra tichagadzira vayo achanokuvhiringidzai nekukusvota izingaite mastreets saka maartist maactors machi ngavarespecte mapodcasters kwete inini takawanda ngavarespecte vana ola vananano vanoita mainterview tichida mati bos toda kuti vanhu vazive but vanotaka kuti kakuganza atoye kokoko munobvunzisisa but sometimes wakayakanoiti sparks pamaquestions avina I think izviri personal zasi kuzvida but ngatema works totonzwisisa saka vanhu vakapota vachiramba kuuya tichagadzira mamwe macelebu achawasvota mumastreets imomo already pane vamwe vatatogadzira ukufidura I know ende zvinobhowaka titomudaidza futi ongonzi memory card rakanasika tati come here garapa chii chakaitika pamemory card vairakadonha you see mukuisa simba parisingafani kuiswa futi imi no inyaya yekuti patofanira kuchiisa simba tikudhila nevanhu vasinganzwisise kuti every industry tina mabloggers tina mayoutubers tina mapodcasters tina vanhu vanointerviewa zvinhu havasita vakuzvinzwisisa maybe it's because social media yacho yaitanga kunyatsopisa manje but vanofanira kuunderstanda kuti zvoni vanofanira kupota chimainterview uyabvapinda mukoma tatopedza kaizvitachida kukubvunzai mibvunzo ndandatumirwa nayo kubva kumusha tada kuvabvunza tatopedza asatapedza edu but akupedza muda kuvabvunza here ndandaita mubvunzo but it's fine boys anyway muri Zimbabwe anyway thanks for watching, thanks for supporting rebo rinyowani adachimboudza vanhu nezve my rooted in Christ alright aiwa ndagashimeda basa ngoma mangetoweza ngoma takadzisa kutenda mukoma appreciate asi aiwa maita basa ngoma asi date ndiani tiri mnani kuti ticheda tichikaunda April mazuva nemwedzi mazuva nemwedzi hanzi baba mukangana independence yakatikoshera iyo dai tinogara pano patiri pano yakatikoshera with that we are out no last ngoma abo ngoma munongobuda une ngoma mungorombi jana ungorombi jana tobva tangoenda pane rasara musango saka box ndakusanotakura tisheti inozongotera takaenda ndapindira no ndodzokera kumusha ndavarinda
vanoti anditumire kana munhu chinangwa vasive patinogara zvatinowana namo ndinoisiva ndasuva kumusha kuita kunge mombe ndopfura uswa ogash tiri kumukira kurara baba vakafa vasina kana bhara handifunge kana denga richifara zvingoriri roto ndichafamba nenavhara vanongoti miriyo mwana wangu warovera miriyo ndiri musango amai ini ndiri musango ambuya mai vanongoti miriyo mwana wangu warovera miriyo mufunge vanongoti miriyo mwana wangu warovera miriyo nyaya dzese ndinotsinzwa miriyo asi chekuita andina miriyo mwanangu tonde unondiwana ndava pamuonde kuita kwako kwasakisa ndionde kuti ufunde ndakatengesa mombe mwanangu kudai ndaiwana ndaiuya kumba zvinondirwadza pandosfunga ndaigaira ndichabudirira ndikufa dzendo zvandaifunga musango ambuya mwana wangu warovera miriyo iri musango ambuya mwana wangu warovera miriyo bombo glad with that. Yeah. They're out. Yeah.